magaro. I'm holding the phone, Sonia Smith. Now I'm just here to give you entertainment of what is happening around here. I'm just here to give you entertainment. Then there are Sulumane Chimbet. Hi. Open up Zara. Open up Zara. In life, open up. Okay. Time I'm talking about stage na 12. Amuna kunyanya kuzara funge last time. Amuna kuzara funge last time. Amuna amo kuzara funge last time. Iwe just unoti uri kubhowa indabaya live button izvo wamboonepi iwe chawaona ndabaya live button right now wamboonepi vakuprotesta mirai ndiunze sulu
nditori nemurume wangu muno Zulu anditori nemurume wangu muno saka this is what we wear kumba kwedu ndizvatopfeka kumba kwedu murume wangu nditori naye muno anga ari kumba remember tori nemurume wangu ende Zulu ihama yangu saka ndotaona zvizaizvo ndozvatopfeka isi muno kumba kwedu South Africa.
kupisa zvekupenga cheko chaikuma imwana kupisa chipenga muri wasei kuti arasebeki mai wasei aiwa izikana nyatuichuke aina kuchuna zvibo isitogozira here kuti vachiri wagone zvisina kuchuna wabonde echimbohwa muiziki
Ainda kunova joina ini guys. Anda kunova joina ini guys. Anda kunova joina ini kusarra masule. Oyo. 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 Dia kujibatire bongo ni guys ipinde wangu. Oyo. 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 Ngadi bari slam koma na unotamba uya. Saba George. Oyo. Yes! Yes! Right, so kami siapa nak apa? Hey! Mau caw rasa ya berkuda. Dan coba cari. Shani Timba! Happy New Year! Shani Timba! Happy New Year! Hey! Right. Guys, look at the snacky guys. Oyo! Oyo! Ainda joina hoje, guys. Oyo! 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 Tenda, walibona. Tenda, walibona. Tenda, walibona. Tenda,
kunakidza izvi guys. Murume unotamba uyu zvikunakidza shamwari kuzviona uka zvikunakidza uyu murume unotamba uyu ko ndatedza kumubvunza kumba ai unotamba shamwari unotamba ndinamubvunza ndiri kudzeni paya kuti naiwe ndingaziva kuti unotamba kudai ndagara ndambomisa painterview ko ndakosivei guys handakuziva kuti unojaivha kudai kumbogwenebuzototamba kudai ndinamubvunza kumba kuti naiwe Timu atatimbata here. hatina handeinae kona pendura ndofara kudai guys hawandafara Vaita kuti zviite our sponsors tonight, the oil company, Zororo Pomulani. Yes, thank you so much. So much respect to you guys. And Rustenberg, Makakosha Nukchendai. Thank you. What you